Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndine izvo zvinhu zvinondishungurudza mumwoyo mangu. Zvose izvi zvinondishungurudza mumwoyo mangu handina kana wekuti ndinge ndichikwanisa kuudza nekuti mumhuri yekwedu ndini ndega musikana. Saka ndinotya kuti kana ndikagara ndaudza vanabhudhi kuti murume anombondituka achidai so, vanabhudhi sezvo vari vanhurume ameno kuti vanozotora here matanho ekuti vange vachizoti saka chibva pamurume. Zvimwe kudai ndanga ndiina sisi vaikwanisa kuzondipawo maadvices according kune izvo zvavanenge vachisanganawo nazvo mumarriage yavo. But kana vari saamai vangu mukoma, murume wangu anovachengeta zviya zvokuti zvinodadisa, zvekuti vanhu vose vanonyatsokuziva kuti uyu mukuwasha anochengeta ambuya vake zvedi. Ivo amai kuti ndinge ndichivazivisa kuti ndo zvandiri kusangana nazvo izvi, ndinonzwa zvekare ndichitya because ndinenge ndava kutya kuti next time around kana murume wangu paya paanenge ava kuzoitira amai vangu chinhu chihombe, zvimwe kuda ivo amai vangu vanokwanisa kuzotoita BP, vakutanga kufunga kuti saka izvezvi mukuwasha zvaandiitira zvose izvi haazotuki futi here mwanangu, because murume wangu ndo hunhu hwaanawo ihwohwo wekuti achingobva mukuitira amai vangu chinhu chihombe haashai zuva rekuti anozondituka achindirangaridza nezvazvo. Iye anenge achinditi kunyangwe ukabva pano ukafunga kuti uchazoenda uchinoroorwa zvekare, but haufi wakasangana zvekare nemurume akaita seni, murume anokuchengetera amai vako seni. Saka mashoko iwayo anondidzimba pamwoyo. Ndinokumbirawo kubvunza kuti haisi kodzero yangu here yekuti murume wangu wandinoti ndiye wangu chaiye anofanira kuti ange achindichengeterawo amai vangu zvinenge zvisina zvituko mukati. Dai kwanga kuri kunzi anongondituka chete pakuti amai vako ndinovachengeta, ivo vagere kumusha vezera ravo vamwe wane vari kuno kujoni vachishanda kuti vakwanise kuzvichengeta, dai zvaingogumira ipapo aiwa zvingadai zviri nani. Kana kuri kunzi akatsamwa sezvaanenge achiti ndini ndinomutsamwisa, ndini ndinokonzeresa kuti ange achizosvika pakutaura mashoko iwawo ose aanozotaura, anotaura kunyangwe zvemuburukwa rangu zvekare nemuburukwa raamai vangu. Pandakabuda napo chaipo haazezi kuti ange achipataura, zvimwe zvacho hazvizotauriki pamhepo mukoma, asi zvinondirwadza. Ndiri kuona sekunge ndichazotogumisidzira ndava nezvimwe zvirwere zvekuti zvinozotondiuraya mukoma, asi ndiri kungoramba ndakashingirira. Ndiri kuzama kushingirira vana vangu zvekare, ndichishingirirawo kuti kufamily kwedu ndikangoti ndini breadwinner, vazhinji vanototarisirawo kwandiri zvekare. Ava vana vechisikana vachiri kukura vanototi paya kana vachirayirwa kana vachirayirwa nemacousin sisters angu, ndini ndinenge ndichingopiwa example because ndakapinda mumarriage zvakanaka ndikatochatawo zvakanaka. Saka ndinotya kuti once ndikasvika pakuti marriage yandiremera apa vana vemudzinza vachiti kana vakatarisa kwandiri vanoona a role model yekuti chinhu chinonzi marriage chinhu chakanakisisa, but deep down I am suffering. Murume wangu kana achindishauda musafunga kuti anomboita noise as in kuti vana vanotoziva kuti panapa ndo zviri kuitika. Anenge achitofara nevana, but kana tava mubedroom manje anongokaruka andibaya nemamwe magara moyo ekuti kunyangwe feeling mukoma, feeling inopera kuti kwa apa at the same time anenge achida kuti munge muchizorara mose sekunge pasina kana zvinenge zvaitika pakati penyu. Kana iri sesori mukoma, sori yake handiizivi, sori yake ndainge ndichingoiziva apo patainge tichiri mukoma nemusikana. Aiti kana akanditadzira icho chaanenge anditadzira ndikati inini handichakwanisi kuramba tichingoenderera mberi nethis relationship, ndipo pawaizoona achiuya achipfugama achikumbira ruregerero. Asi kubva zvaakazondimitisa kuzosvikawo ndichizopinda mumarriage tichizoro
kuzoroorana zvekare nekuzochata. Mukomanashi hapana kana musi wandakazombonzwa sori yake zvekare, asi chandinongonzwa asi mashoko andinongonzwa achibva kwaari zvinenge zvingori zvituko chete. Handitendedzwi kuti ndinge ndichimubvunza kana kuri kunzi akabuda nemotikari kana akadzoka late kana ndikangomubvunza chete unonzwa ava kunditukirira. Chinonyanya kundirwadza ndechekuti iye dzimwe nguva anondituka paya pandinenge ndamuudza kuti dedi mumba hamuna chakati. Kana ndikagara ndadaro anokwanisa kungokumudhurira, haakupika naanswer throughout the day, asi anozoti paya kana achaisa obva azouya akagukuchira maplastic bag, but anenge abuda mumba akakumudhurira masikati wose anenge asingakutaudzi. Kana ukatoti ko kuri sei kubasa anongokublutika, then anozoti nekufamba kwenguva musi waunenge wakatotiwo makafara ndopaanobva angokuudza rimwe gara moyo riya rekukurakidza kuti kana inini ndisipo haungakwanise kurarama nekuti haushandi. Pandakaona kuti ndo mashoko ake awo aanongoramba achindiburutsira, ndakabva ndati it is far much better neniwo ndinge ndichitsvaka basa. Semunhu ainge akarambidzwa kushanda mukoma kuchechi kwedu, pane vamwe vandainge ndakataura navo tikabva tatenderana kuti vaikwanisa kundipa basa, saka ndakabva ndazotanga kushanda kubhotiki kwavo. Iyi mukoma akauya kubhotiki kuya and he almost caused a scene. Ndikaramba zvangu ndakanyarara. Chainge chamurwadza ndechikuti iye anozviita munhu wemari, saka ainge ava kunditukira kuti saka vamwe vanhu vemuchechi vachazoti kudii kana vakazoziva kuti iwewe wava kushandira umwe munhu apa uchishandira mubhotiki reumwe munhu. But ndainge ndazvipira mukoma, ndazviudza kuti it is far much better kuti kamari ikako kandinenge ndawana kunyange zvako kari kashoma sei, but ndinobva ndaziva kuti mari iyoyo ndo yandichange ndichizoshandisa kuti ndinge ndichizvichengetera amai vangu. But ndakauya paya ndikatorwa zverafu, ndikatukwa ndikabva ndazongomuti inini chinondirwadza ndechekuti kana watumidzira amai vangu mari then unobva wazotanga kundituka. Akabva andisikiza nembama achidhiraivha kudaro, ndikabva ndanyarara zvangu mukoma. Saka ndo mararamiro acho iwawo andiri kuita. Kana mukationa tichifamba munoti this is the best couple. Kunyange motikari yacho yatiinayo hatina hedu motikari 1, dzimwe dzacho anodzipa vakomana vake avo vanomushandira, then at our house we only have one car, iyo yaanoshandisa iye, and that is the issue that pains me. Kana license handina, ndinotomirira iye paanenge azodzoka kuti ndinge ndichizotanga kuita marun around. Kana ndichida kuita marun around anenge ari emergency, ndinotoitawo zvebold. Apa murume ane motikari dzimwe dzaakatopa vakomana vake vanomushandira kuti vange vachishandisa, sometimes vanotodzishandisa as my personal cars. Yeti mukadzi wake kana license haana, kudhiraivha chaiko mukoma handina. Kana ndikati ndinokumbirawo kuti mundidzidzise kudhiraivha, anobva akuudza mamwe mareasons ekuti weka unonzwa uchirwadziwa. I feel like I am trapped mukoma, I feel like I am in a prison, handisisiri mumarriage. Zvinongondirwadza zvaanondiita. Tichifamba kudai so kune vamwe vanotochiva upenyu hwedu hwatinorarama sevanhu vagerewo kumasebhabhu muno muSouth Africa. Ndinotonzwa vamwe vanhu vachitochiva upenyu hwandiri kurarama, asi havazivi kuti hondo dzandinosangana nadzo ihondo dzakaita sei. Uye handisi munhu ane freedom, handina kana freedom at all. Sometimes kana mukada kuona movie, iye anobva abvisa movie riya ramunenge mati muri kuda kuona, obva aisa zvake izvozvo zvaanenge achida kuona at that same time. No apologies, no what. Apa kana achifamba newe just to cover up, anobva akubatira ringava riri handbag kana kuti kubata ruoko rwako as if munhu ari very romantic yake anongoita kunze uko. Asi the moment yatinenge tava tega, tava mubedroom medu, munhu anokwanisa kungotanga kutongoita busy nelaptop yake kana nefoni yake. Kana ukamubata anoita dzimwe hasha dzekuti wega unopera power, kushaya kuti saka munhu uyu ndambomutadzirei, zindibatsireiwo muri yeZimbabwe, nekuti ndinotya kuti zvimwe kuda kana ndikaramba ndichirarama ndirimo musituation yakadai so ndinokwanisa kuzozvigokera zvimwe zvirwere zvekuti zvinozonetsa kuti ndinge ndichizozvidzikinura kubva kuzvirwere izvozvo. Please help me.
Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kunyange zvangu ndakachata, but I feel as if I am in a prison. Murume une motikari dzake, license hadi kuti ndinge ndichitora, kana kudriver kwacho anditombogoni, kana ndikada kuita zvandei ndichida kuita anongokuudza kuti ita boat uende ikoko. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndikutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira kuti ndinge ndichizochengetedzawo murume wangu. Chinondirwadza pamurume wangu mukoma ndechekuti ndingangoti dzinza ravo rose vanhu vekuti vane nguva yekutoti vanotomborasika pfungwa, asi kubva zvandakawanikwa nemurume wangu, iye murume wangu zvake haasati ambosangana nesituation iyoyo. Saka mukunofamba pane kwatakamboendawo kune rimwe zowe takati tabatsirwa kudaro, then iye murume wangu akabva anzi chiri kutoita kuti ange achiramba ari sober minded inhau yangu inini, hanzi zvekwanguwo ndo zviri kutomuvhumbatira, because zvinoziva kuti once iye akagara atanga kupenga, zvinoreva kutoti inini chiraramo changu nevana chichange hanzi chiraramo changu inini nevana chichange chichizova chiraramo chekuti chinenge chichirwadza. Saka hanzi ndo vari kutomuvhumbatira, even though vekwake vachitozama kuti nayewo ange achipenga. Saka pandakatanga kudanana naye, the secret iye akazama kuti ange achiivanza. Zvino ndakazoti mukoma ndazotizira ndava kugara kumusha kwavo, ndo pandakatanga kuona kuti no man, pamba pavo vanhu vacho vanoita sekunge vasina kukwana. Munhu wandakatanga kunotisa kuti anoita sekunge asina kukwana ndivatete. Pane umwe musi wakangokaruka vavhura dhoo apo pandainge ndakarara inini nemurume wangu. Saka vakatopinda mumba ndokubva vatotanga kutokurura nhumbi dzavo. At that time murume wangu iye ainge akavata. Saka ndakada kuona kuti vatete ava vainge vachida kumbonyatsokuita sei, nekuti ndainge ndichifungidzira kuti zvimwe kuda vatete ava vanoroya, ndisingatozivi kutoti munhu anotomboita achirasika njere. Vakati vabvisa nhumbi dzose kudaro ndopavakazoda kukwira pamubhedha. Vakati vava kuda kukwira mubhedha, then iyo hanzvadzi yavo ndokubva yazomuka. Akangomuka ndokubva atora rimwe zambia rangu akabva avamonerera ndokubva avadhonza achibuda navo panze. Saka ndakangoti zvimwe kuda munhu ari kuda kukavhira uroi hwehanzvadzi yake. Inini ipapo ndainge ndichipretenda sekunge ndainge ndakavata. Paakazodzoka manje ndo pandakazomubvunza kuti ko yainge yaitwa navatete yainge iri ipi. Ndo paakabva azogara neni pasi akabva azotanga kundiudza kuti baba vake hanzi vainge vakaenda ndokubva vanorombera mushonga welaki. This was pavainge vachishanda mumapurazi. Saka hanzi vainge vachida kudiwa nemurungu sezvo ivo vainge vari foromani, but foromani werimwe department. Saka maforomani awa ainge achirwidzana zvaizvo zvikurwira kuti vange vachizoda kuzodiwa nemurungu. Saka ivo vatezvara vangu vanonzi vakabva vazoenda kune imwe n'anga. Vakati vaenda kun'anga kuya ndokubva vazopiwa mushonga welaki uyo wavaifanira kuti vange vachizoshandisa always pavanenge vari kubasa. Zvekare vakabva vazopiwa imwe nyanga. Nyanga iyi hanzi vainge vachiigarisa mune rimwe bhegi. Nyanga iyoyo vaiti kana papurazi apa kana vakanetsana nemunhu uyo wavanenge vanetsana naye, then nyanga iyoyo ndo yaibva yazoenda yobva yazonobaya munhu iyeye. Kana kuri kunzi zvekwakewo zvinenge zvisina kusimba, nyanga iyoyo yaizotosvika pakutomukuvadza zvekutoti munhu aitofa chaiko. Zvichitaurwa izvo zvinonzi vatezvara vangu pavainge vachiri papurazi ipapo hanzi vakaurayisa vanhu vanokwana ivo kuita 7 ndo vanhu vavakaurayisa. Ende vanhu ivavo vainge vari vatorwa. Nekufamba kwenguva pavakaramba vachingourayisa vatorwa, hanzi vakabva vazotanga kushungurudzwa nezvipoko zvevanhu vacho ivavo. Hanzi dzimwe nguva pavainge vachiri kupurazi ikoko vatezvara vangu ava nemhuri yavo, hanzi paitonzwikwa someone anenge achitonoka padhoo. Munhu uya aiti kana anoka padhoo then dhoo raibva razongovhurika roga. Iye murume wangu achirondedzera nyaya iyi, iye ainge achiti vabereki vacho vainge
vainge vachiloja 2 rooms. Saka 2 rooms idzi dzainge ari marooms aya ekuti aipindirana. Saka ivo vairara mune imwe room iyo yavaishandisa sekitchen zvekare nedining. Then vabereki vavo ndo vainge vachirara mune rimwe bedroom. Saka hanzi door iri raitoti kana ravhurika kudaro, ivo vaibva vaona kuti padoor panenge pakamira umwe munhu, asi munhu uyu kuti vange vachikwanisa kumuziva kuti ainge ari ani, hanzi vaisakwanisa kuzviziva kuti ainge ari ani. Chavaingokwanisa kuona chete hanzi ndechekuti munhu uyu hanzi aipfeka rimwe zijaketi rainge rakareba richisvika kumakumbo, sezijaketi riya iro rinopfekwa naUndertaker. Then door remukicheni umo mavanenge vakarara raiti kana ravhurwa, then door remubedroom zvekare raibva razovhurika. Baba vavo vatezvara vangu hanzi vaibva vazotanga kuridza mhere. Pavanongoridza mhere hanzi mumba maibva mabuda imwe mhepo yainge ichita kunge chamupupuri, then madhoo ose obva avharika. Baba vacho hanzi vaiva munhu wekuti aingogara akangotsikirirwa pose paanenge angoti ava kuda kuvata, then dzikirira raibva ratomubata kuzosvika vachizotiza mukomboni muya mavainge vachigara. Hanzi ndo nhau yacho iyoyo yekutoti hanzi vaingoti kungofamba usiku chete vaitodzoka vakatokuvara. Kunovabvunza hanzi vaibva vati vasangana nechipoko, pavada kutiza chipoko chiya chabva chavabata chikabva chatanga kuvarova, ende zvipoko zvacho vachirondedzera zvainge zviri zvipoko zvevanhu vaya avo vavainge vakabaisa nenyanga iya. Ipo pavakazotenga musha, mumusha umo mandakazosvikawo ndichigara imomo. So mukoma ndakati ndaudzwa zvose izvi ndakabva ndatanga kuresearcha even more. Ndo pandakabva ndazofind out kuti nyanga yacho iyoyo inonzi yavainge vachishandisa kubaya, mushure mekunge vaona kuti nyanga iyi yainge yava kutanga kuvapandukira, ivo vakabva vazozama kuti vange vachizotanga kunamata. Ndokubva vazodana vaprofita vakauya vakabva vabata nyanga iya vakabva vazoipisa zvekare, vakatora chibhodhoro chiya chelaki ndokubva chazopiswa. Zvinhu zviya zvikabva zvazopiswa, asi zvinhu zviya hanzi zvakabva zvazoshanduka zvikabva zvazotanga kupengesa ivo vatezvara vangu. Hanzi vatezvara vangu pavakatanga kupenga vakabva vazongomhanya umwe musi mushure mekunge vakurira madzikoma avo simba. Saka hanzi vakamhanya vakabata bhandi, asi pavakazoteverwa zvinhu izvi mukoma hanzi zvainge zvisitomborina kana maminiti zvabva mukuitika. Mushure mekunge vapunyuka madzikoma avo pavakatanga kutiza, hanzi vakazongoonekwa vakazvisunga nebhandi. Hanzi vainge vakaita kuzvikaka pahuro nebhandi riya iro ravainge vatiza vakabata. Bhandi racho iro rainge richida kushandiswa nemadzikoma avo kuti vange vachisungiwa makumbo avo, sezvo kwainge kuchinzi kwainge kuine imwe n'anga iyo yainge irimo munharaunda imomo yainge ichibatsira vanhu. Saka vainge vakamirira kuti n'anga yacho inge ichipfuurawo nemuraini imomo. Then ivo vatezvara vangu ndopa vakabva vazotsudzonyuka ndokubva vatanga kutiza. Saka hanzi vakamhanya zvezve zvekuti zvainge zviri abnormal. Then pavakazowanikwa hanzi vainge vakatongozvisungirira, this was paside peroad, vakazvikaka muhuro nebhanderia iro ravakatiza vakabata. Ndopa vakabva vazongofa ipapo. Asi zvikwambo izvi mukoma zvichingorimo mudzinza imomo zvinopengesa kubva kuna vamwene vangu kusvika kuvazukuru. Inini vana vangu mukoma nemurume wangu ndo vasati vambobatwa nechirwere ichocho, but kana vari sana banguru madzikoma emurume wangu vatori nenguva yekutoti vose vanongodzokera kumusha, ende pavanodzokera kumusha ikoko vanotopenga kutopenga kwekutoti munhu anotofamba achitonhongerera mumapini. Chirwere ichi mukoma kuti chirapike hanzi zvinoda kuti ivo vamwene vangu vange vachireurura kuti navowo ndezvipiwo zvavakazosiyirwa navatezvara. Zvino ivo vamwene vanoti kana vakada kutaudzwa, zvino ivo vamwene vangu nyaya yacho iyoyo havatombodi kutomboinzwa. Ivo vanongoti kana mwana wavo akatanga kupenga kana kuti muzukuru wavo akatanga kupenga, vanongotanga kuchemawo vachiti vanhu vemuraini ndo vari kuvaroya, ende vanenge vachitotaura mazita evanhu vacho avo vavanoti ndo vari kuvaroya.
asi iyo yavasingade kunzwa ndeyekuti vatezvara vangu vakaenda vakanopiwa nyanga zvekare nemushonga welaki. Navo vamwene vangu vanonzi vane zvavo zvavakazobata mushure mekunge vatanga kuona matambudziko ose awo avainge vachisangana nawo mukunoda kudzivirira vana vavo. Hanzi ndo pavakabva vazorombeswawo, ende wavo urombwa havadi kuti hunge huchibuda pachena, saka vari kungosiya vana vavo vachingotambudzika. Iyi vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi dai zvanga zvisiri zvekwedu zvinovhumbatira murume wangu, nayewo nevana vangu vangadai vachipenga. Zvakangoma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section.